kweduno mabuja tauya anonhau dzanyasi zuwa rechinomwe mwedzi uno waChikumi asara mazuva makumi manomwe 77 pachirungu kuti tisvike muzuva rosarudzo pakaita kunyangariwa idi rekai tigoona kuti zvinenge zvitekaidziwa sei. Ipapa zviri munhau dzanyasi waChamisa wagoreketa kuti tiri kuramba tichipenengura vanhu vese kuti tigozive kuti tiribe vanhu wozanu-PF mubato redu wachapinziwa pasarudzo. Ipapa wagotoreketa kuti kune mamwe mazita makuru akatogwisiwa nonyaya yokuti wari kutembeka pakuti wakamira papi. Ipapa mazita wandoti aiwa mazita tichaburitsa kana zvinhu zvaringana. Rekai tigoone kuti zvinenge zvidini nokutoti ipapa wamonzorawo pokare wagotoburika wari kureketa kuti kwaiuma wamiriri wadare paramende wanosvika 50 izvezvi watorimo mudare paramende wakatomirira izvezvi kutoti wapinde pokare nokuti waribe vanhu wakaita kuti wada kukwikwidzana nawo kupinda pokare pasarudzo. Watoti wakundomirira basi kuti waboye wamwe vanhu 160. Rekai tione kuti zvinenge zvakamira sei. Wamwe wagotoreketa kuti panoda kungwarirwa ipapa nokutoti wamonzora vanogona chero ipapa kutoendesa mazita wavanhu wari bato roCCC wari kuti vanhu wavo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipedziwa sei. Sangano rinotekaidza sarudzo rozeki ragonyora tsamba kumapata anopida kuita kupinda musarudzo kuti wagozive kuwanyorera kuti mbani anenge ari kunyora mazita achisaina kuti uyu munhu ndio bato rache. Izvi kwai zvinenge zvichida kuti zvizikane kuti panozonogara nominations court kunova ndo kunozogadziwa vanhu kuti wakona kupinda musarudzo mbanani zvinge zvizikana zvireke kugoita kuti chero munhu anondouya achindoti ndiro bato rakati. Rekai tione ipapa kuti zvichaitiwa sei. Ku-CCC tatomirira kuti tione kuti mbani anenge achizviita nomamwe mapato ese kuti mbani pokare anenge achizviita izvozvo. Uya murume wokuratidzira nozuro itai makombe kwai atobvuma mhosva yache kudaro kuti mhosva atobatiwa nomhosva pokare nyasi andomirira basi kuti apuwe mutongo. Zvatinetsa izvi kuti ko magweta agoreka neiko kumumirira kuti aite tusvinu nokutoti kana ari kutonzi atobvuma mhosva yacho ko kukubiwa kwaagoita nozuro ko kusvinu chere kunotofanira kutoita kuti anzi nyaya yacho iribe basa nokutoti akaitiwa zvinhu zvisingabvumiwe pamutemo. Mapurisa akatomukuba anotofanira kunge ari ndio akutopinziwa mushishi kureketa kuno. Ticharamba takaringa edu kwazvinenge zviperera. Kudare roseneti nyasi kwai patriotic bill ragupfurira kuenda mberi pakaita kunyangariwa kureketa kuno wakomana kwakuuya kugeda komeno manje izvezvi nokutoti pachiribe kana munhu anenge ari kuita zvokubvumiwa kureketa nokutoti kureketa kuningisika kwazviri kuita wamunangarwa wakuda kutobenuka wobva watondochisaina kutoti chipinde pamutemochi apa bumbiro romutemo rinochibvumira zvakaita kunyangariwa. Rekai tione wamwe wagotofunga kutoti izvi zvaakutotirangaridza mazuva asimithi chaiwo. Ticharamba takaringa kwazvinenge zvichienda. Wana mutongi munyika kwai wagopuwawo mari inoita zviuru 400 mari yokuAmerica ichinzi kwai chikwereti. Zvakaita kunyangariwa. Hurumende iyi inoita kutsvaka idi kuita kuwasvosva chaiko kuti paribe anoramba paribe anotiza paribe anotadza kubvuma kuti iwo warambe waripo. Rekai tigoona kuti zvichaita chero kuti wahwine pasarudzo dziri kuuya kana kuti zvinenge zvitekaira sei. Tafara nyasi tafaritsa kuti kwai nyika yedu yeZimbabwe kubva zuva rechigumi nopfumbamwe mwedzi uno wanenge wakutandawo kuburitsa pachena izvezvi rezinesi rokutyaira dzimotika rinokwanisa kuti munhu atyaire kunze kwenyika. Tiri kufara chaizvo kwai rezinesi rinjoro purasitiki pokare kutoti rinenge rakafanana pazvinhu zvinodiwa norezinesi rokuSouth Africa norezinesi rokuZambia norezinesi rokuBotswana nedzimwe nyika dzomuzasi kuAfrica. Tiri kufara chaizvo nokuti izvozvi
kwaye anenge aboya rezinesi iri akutokwanisa kuti atyaire motika yache kunyika dzinopfuura 20 chaidzo muAfrica. Izvi ndo zvakanaka kaizvi, rekai zvirambe zvakachirerwa manja. Tiri kuramba tichirova manja tichiti aiwa maita, izvi ndo kukona kwawaitawo chibodzi. Rekai tigoona kuti vanenge vachizvitekaidza sei, kuritora kwacho nezvese zvinenge zvichida kuitika ipapo kuti zvinenge zvitekaira sei. Tinenge tichikunyepai. Nyika yeZimbabwe kwaiya gonzi iri panhamba ye20 panyika dziri kukona kutonga kuita utongi husvinu muAfrica. Izvi zvareketiwa nosangano roMo Ibrahim Foundation. Ipapawo nyika yoNigeria, nyika yoUganda, nyika yoAngola, nyika yoDjibouti noEswatini ndo dzimwe dzonyika dziri pasi ponyika yoZimbabwe. Tiri kuti aiwa rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinenge zvichienda nokupiro. Munyika dzodzasi kuAfrica ana Botswana ndo vari kumusoro chaiko zvokutoti tinovasvikira ba. Naiwo ana South Africa wariko kumusoro ikoko, nana Zambia wariko pokare kumusoro kwedu. Arisi aiwa rekai tirambe takadando tichindomira kuona kuti zvinenge zvitekaira sei. Kuno vanhu wanyora tsamba izvezvi kuZimbabwe Anti-Corruption Commission kuti kongawaringeka kuti iye wikineri chivhayo mari yache ari kumboiboyepi pokare nokuti ari kubhadhara chiremetero inodiwa yese yonyika. Izvezvi zviri kuburika nokuti agoburika atenga dzimotika dzinoita mamiliyoni 3 nochidimbu $3.5 million pachirungu. Dzimotika dzinodhura dzega dzega nini. Ipapa kuti mari yacho aiboyepi pariba agoziwa, kana kuti yabvepi pariba agoziwa, kana kuti kambani yacho yagoita basa rakaita sei pariba agoziwa. Rekai hedu tirambe takanyarara ipapa, tingazonzi taakureketetsana kuti tiribe mari yacho yokutenga dzimotika dzo. Magetsi kubva nozuro akakwira pokare. Wanoda magetsi 50 kwai unotoburitsa zviuru 3,455 3,755. Wanoda magetsi 200 unotoburitsa zviuru 31,630 37,630. Ipapawo kana mukada magetsi 400 motoburitsa 100 chiuru no zviuru 10 no450 118,450. Pakaita kunyangara. Rekai tione izvezvi kuti zvinenge zvimbotekaira sei nokuti muitirwo wakuita mari rekai tione kuti icharamba yakamira chere. Ipapawo pokare nyasi tikaringa mari yonyika iyi wanga waigwisa pokare yaita kuzvamburiwa chaiko. Aiwa iri kuramba indokubiwa wese munhando yanomhonya yache ari kundokuba mari yonyika. Ipapa panyasi musika wawo wemabhengi ungori kutengesa mari yonyika dhorari bodzi rekuAmerica ichitengesiwa nomari yonyika inoita zviuru 4,760 $4,868 for $1. Ipapawo pokare yopanze pomusika wopanze wakomana yenge iri kupfuura zviuru 5 chaizvo. Unobva waona kuti inhange mutange kutoita kumhanyidzana chaiko, kudzingirisana chaiko kuti kwairambe iri pamusoro poyonyika iyi. Kaitione kuti zvinenge zvipera papi. Tikaringa dziri kuitika dzomutambo ipapa PSL yagoburisa iyo tsamba yekureketa kuti kwai mitambo yebhora yese yambomisiwa kubva izvezvi yozotanda zuva rokutanda romwedzi wakakunguru. Unobva wazvisaya kuti chii, wabva wareketa kuti kwai chikonzero ndechokuti kwai nhandare yeNational Sports iri kumbonhadzirisiwa kuti iite zvisvinu. Ipapa paita kunyangariwa. Ndiri kuona kutoti wabva watoreketa kuti tiri kuimba kuti panozobenukawo mitambo nhandare yorufaro yonyamhunga noyosakubva dzinenge dzabenukawo dzakona kusenzeka. Idi zvakaita kunyangariwa. Ipapa chatiri kuona chaicho chakonzeresa kudari kuhwadziwa nozvakaitiwa noZifa kuti yakabenutsa kuti bhata nhandare ikone pokare kutambirwa mutambo. Heno mabi angu rekai tigoramba takaringa. Asi tochiringa dzopasi rese. Izvezvi magwicho mapenzi mipengo yekusouth Africa inopisa musoro iyoyoyo inojama shonja ari bekufetiwa wachiita kudzinganisa vanhu nyasi kunzvimbo yoSoweto.
abe zvakaita kuoma. Unoita kuona kutoti nyika iyi yakutoita kuenda chaiko kunge iri kutongiwa nemapfene. Rekai tione kuti zvinopera sei. Wari kuti kwai wanhu wose wokuMozambique newokuZimbabwe benhukai kunyika dzenyu, unobva waita kuzvisaya chaiko. Kwai munhu wese ataure chiZulu nokutoti ndonyi imi kai zvakaita kuoma. Asi yawe wanenge wachiringa hawo wachiona zvinenge zvichiitika zvinhu. Tiri munyika yeSouth Africa pokare, mutungamiri weguta roJoburg dzanyasi paanga ari kupa mureketo womamiriro guta rache. Heno kuti chii chiri kuitika? Iyo hofisi yomutungamiri weguta roJoburg iyi yaita kuita vanhu vanoita makuwa chaiwo. Heno kuti mbana akairoya kana kuti zviri kumbodini, kana kuti mukorodziwo wari kutadza kubata muzvisvinu, unobva wazvisaya. Rekai tiimbe kuti achapfaba iyeyu, nokutoti akapfapo kare panobva paita kunyangariwa, panopedzisira pasina kana munhu mubodza anoda kuishanda hofisi iyo. Tiri kufara nokurwera manja kuvanhu vokuZambia kuti izvezvi kwai kambani yeStarlink yabvumidziwa kusenza yapuwa rezinesi munyika yeZambia. Aiwa zvanaka. Ukati nyasi uri muMozambique wobenhuka wouya wosenzesa Starlink yako muZimbabwe, mwedzi miri ichikwana woenda nayo kuZambia, unozi aiwa zvinoita zvisvino. Rekai tigoona kuti ichaita ndarini. Ipapo weStarlink wagoringira kuti Zimbabwe wachapinda kupera kwegore rino. Rekai tione kuti zvinenge zvichiita chere kana kuti zvinenge zvakadini. Tandomirira sarudzoka ndozviri kuitika munhu wese. Kenya yagoreketayo kuti yano zvese zvinodikana manje kuti wachuchise iye mukuru wewanhu wagonzi kai kazvinyimei kuja kusvikira mapfai waye wokukenya. Ipapa ticharamba tichiona kuti ichatekaidziwa sei nyaya yacho. Tobhururuka kuenda bulletin. Kwai ana Gireza wagonzi imi ndoda kupai mabhironi 10, asi kana mukaramba aiwa ibvai maziva kuti ndichazvidaba zvokuramba ndichireketa nemi nezvinayo wekutenga chikwata choManchester United. Saka tandomirira izvezvi kuona kuti wari kuda chere kuenda, asi muonere kuti tiri kuita paribe kana ari kuda kuenda. Ipapa mari iri kunakayo paUnited ipapo. Ngaitirambe takaringa kuona kuti zvinenge zvichiperera papi. Zvichangobva kuburiwa izvezvi Lionel Messi akuenda manje kuInter Miami kuAmerica. Ati ndaita kuenda kuSaudi Arabia nokuti kwakuno makutukuto mari, asi ndafunga kuenda kuInter Miami. Tomushuwira zvino paanenge ari kuenda ikweyo. Mukahatikidzwa wanoita zvomutambo wegorofu woPGA kureketa kuno wazobvuma manje kuti awa wanomari wokulive golf wasvinu. Saka wabva wati aiwa taakuchida kubatana zvese zvatatamboreketa zviya kuti watamba kulive golf, ngawabva waziva kuti zvaperera ipapo kana kudidi zvese zvaakusiyiwa panzira. Aiwa toramba tichizvitenda, ndokubenhuka papfungwa dzawo chaiko kwawaifanira kugara wakaita. Tichingodaro aiwa tinozvitenda. Kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.